So I'll read from Luke 15. From Luke 15. Luke 15, in your common, your prodigal son. So I'll start from Luke 15, verse 21. I'll start from verse 20. But while he was still a long way off, his father saw him, and he was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The son said to him, Father, I've sinned against heaven and against you. I'm no longer worthy to be called your son. But the father said to his servant, Quick, bring me the best robe, put on him. Bring out the ring and put on his finger, and sandals on his feet. Bring the fatted calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost, now he is found. So let us celebrate. Meanwhile, the elder son was in the field. When he came to the house, he heard the music and dancing. He asked one of the servants, and he was told that your father has killed the fatted calf because your brother is back safe and sound. The elder brother became angry and refused to go in. So his father went out to plead with him. Ya prodigal sandofunga tunoiziva mukomana wakapiwa pfuma nababa wake ndokubva aenda nyika iri kure. Ndokuzodzoka. Adzoka baba ndokubva vaita mabiko ekufarira kudzoka kwake. But pana asina kufara nekudzoka kwake, the elder brother. So mukomana uyu wakadzoka kuna baba wakadzoka mumba, but the elder brother was not happy nereturn yemukomana. Chikonzero, the elder brother akaziva zvisina kunaka zvakaitwa nemumwe wake adzoka. Anga aine record. Ukaverenga deeper and further, uchanzwa achiudza baba kuti mwana wenyu wamuri kufarira uyu akadya mari nezvifewe. He squandered his money with prostitutes. Akararama upenyu hunonyangadza. Sei mamugamuchira mukauraya mombe? Ini ndiri pano. Ini ndiri pano nemi ndichiita zvakanaka nguva dzese. Ndichiita zvakanaka nguva dzese. Ndichiita zvakanaka nguva dzese, but hapana chamandipawo. So the elder brother ane Vhangeri recondemnation, although he's saying the truth, kuti mukomana akararama upenyu hunonyangadza ari nyika iri kure, baba vamaaccepta zvakadaro. Why? Nokuti baba pari kutarisa mukomana uyu vati he was dead, but now he is alive. So uyu ari kukipa record ye dead man. Baba vari kuti anga akafa, iye zvino mupenyu. Uyu ari kuti mwana wenyu akadya mari nezvifeve ari nyika iri kure. So tine vanhu vaviri pamba panapa. Baba vari kuhandla mwana uyu vaine mindset yekuti anga akafa, he was dead, now he is alive. Mukoma ari kuti he was not dead. Record yake ndakainzwa akadya mari nemahuri ari nyika yanga. Problem yandinayo namukoma ndei, kana mukoma vachiziva kararamiro kaitwa nemukomana ari nyika iri kure, zviri pachena kuti mukoma vaigona kunge vanga vachienda ikoko kunomuongorora kana kuti vaitumira vanhu. Mukoma havana moyo wekudzora munin'ina kana kumubatsira. Vanongoda kukipa marecords kuitira kuti paanodzoka. Nokuti haifanirwa kuripota kuti munhu aidya mari nemahure kana asina information yaitika nemukomana uyu. He had the information, but it did not help his brother. Akamirira kuzongotaura kana adzoka kuti mwana wenyu aidya mari nezvifeve. So pano paita Vhangeri according to the brother, then the gospel according to the father. Baba vanabasa nerekodi yese. Moyo wavo unorwadziwa nekuda kwemwana wavo, ende uri kufara nokuti mwana adzoka. But umwe mwana, the elder brother, is not happy. Ndinofara kuti mukomana paakadzoka haana kusvikira kune mukoma, akasvikira kuna baba. Wandiri kutaura kuti mukoma ndofunga pamwe haumuzive unaye, kwete mukoma wako ayo, common sense. Sei ndichikuti mukoma akanyengetedzwa nababa akaramba kupinda mumba, muri kufarirwa muakadzoka, it did not get in. Mukoma wandiri kuti ndeuyu ane one character yakafanana nemukoma, nyama neropa
hazvipinde ushe hwekudenga. So when you worship God according to common sense, you judge yourself. Mwari ane maonero aanokuita, iwe une maonero aunozviita. Bible nemira zvine difference. One nyange zvaida kufanana. Ukaenda pagirasi unoona zvauri, but ukaenda pashoko raMwari unoona zvauri maringe iye. Ukaenda pagirasi unoona zvauri, but ukaenda pagirasi rinoti shoko raMwari hauone zvauri, unoona zvauri maari. Maonero anokuita Mwari Baba akasiyana nemaonero aunozviita. That's why mukomana wepaidzoka akati musanditore semwana. Maonero aari kuzviita kuti ndakatadza pasi rekudenga, saka musanditore semwana. Maonero ake, maonero aBaba vari kuti mwana wangu adzoka. Maonero emwana anoti I'm not worthy to be called a son. So mind ine mukomana pakudzoka iri wrong, although he is back. Ndoimwe nhamo yataanayo. Vanhu kunyika vakabva vakauya kuchechi, but the problem yavo, they don't have the mind of Christ. Vanonamata through common sense. Yet in Romans 12:3 note, your mind must be renewed by the word. Kureva kuti kana usina renewal of mind, you worship like this guy. Kuti unozvitonga weka, unozvipa hosha weka, unozvidzvanyirira weka. Izvezvi kune anototi kana achinamata anoti Mwari handina kukodzera, ndiwanire iwo nyasha. The truth is, you are now worthy through Jesus. Wanga usingakodzere. Izvezvi nokuti wakagamuchira Jesu wava mwana waMwari unokodzera. I know sometimes you can take it from the scripture. Yekuti Roman centurion akati I'm not worthy kuti muuye kumba kwangu. Murume uya neni takasiyana chinhu one. Inini I'm worthy because Jesus died for me. Uyu paakati I'm not worthy, Jesu angasati aenda pacross for him to become righteous. So danger imwe iripo. Some they know the gospel. In fact, it's not the gospel. Recently before the cross, I see gospel. The gospel starts from the cross. Paakadeura ropa, akava nemavanga, akaunza yatinoti New Testament, yakauya through shedding of the blood. Now you are righteous. Before the cross, you were not. So danger tinayo. Kuti mukomana paakadzoka kuna Baba, ane mafungiro ake pamberi paBaba. Ari kuudza Baba zvekuita, musanditore semwana. Baba vari kumutora sei? Vari kumutora semwana. Vari kuti mwana wangu anga akarasika adzoka. Iye adzoka wacho ari kuti I'm not worthy to be called your son. Battle yaapo I battle of knowledge. Uyu ari kudzoka but nemafungiro ake. But ari fanwa kuziva kuti kana ndadzoka kuna Baba ndinooparita semafungiro avo. Now you hear me son. The elder brother ndinofara kuti pakadzoka mumwe wake iye anga ari kumunda. Nokuti dai akatandaonana nemukoma wakadaya mumba hamupindike. Aiudzwa kuipa kwese kuti ndakanzwa kuti wakadya mari nemahure inda wadzoka kuna Baba. Thank God akadzoka mumwe wake ari kumunda. Nhamo yatinayo ndeyekuti takainga Mwari but takasvikira kuwakoma. Vakoma vandiri kutaura ndivava. Common sense. When you worship God, you surrender your thinking to have the mind of Christ. Ziva Mwari maonero aanokuita, madiro aanokuita through the blood of Jesus. Iwe ukazvidurutsa kubva pamuchinjikwa paropa raKristu, une maonero aunozviita. Can I shock you and help you? Do you know kuti hauite mutadzi nokuti watadza? Ukatotadza wakagamuchira Jesu hauiwe mutadzi. Unenge uri munhu atadza. Kuti uzinzwisise, haumbofa wava mutsvene kana usina kugamuchira Jesu, even ukagona. Dai kugona kwaikuita muKristu, hapana nidhi yekuparidza, uri kugona wani, saka utori. Chinoita kuti tikuparidzire kuti utendeuke, kureva kuti you must receive the identity through Christ.
Hauite mutsvene nokuti une zvaunogona. Saka hauite mutadzi nokuti pane chawatadza. Wakaitwa mutadzi nokuti wakaberekwa nembereko yaAdhamu akatadza. Kwete nokuti wakatadza. Wakaberekwa neakatadza. Saka the first birth yakakuita sinner. When you are born again, you become the righteousness of God through Christ. Nokuti kana wakaitwa mutadzi usina kutadza, zvoreva kuti haikusi kutadza kunokuita mutadzi, kuberekwa. Pawakaberekwa nembereko yaAdhamu, wakaitwa mutadzi. Handiti Adhamu paakatadza ndipo paakaona akashama, akapfeka. Kupfeka isaini yekuti kunyara nokuti atadza mutadzi. Saka uchiona munhu wese paanoberekwa, vanhu vanenge vakatogadzira hembe dzekuzomupfekedza. Isaini yekuti ndo type yakazopfeka yatadza. Ukada kubata shuwa kuti hausi mutadzi, kumura. Ukaona uchinyara, ndizvozvo wakatadza. Nokuti munhu anga asina kutadza, anga asikapfeke. But uchitoberekwa watoo mutadzi, why? It's by birth, by the blood. So when you are born again by the blood of Jesus, you become the righteousness of God through Jesus. So kana wako hauna mate kuti Mwari akude, unonamata nokuti Mwari wacho anokuda. Foundation yako ikasava the truth, the correct gospel, unopedzira enemy yako iwewe, not the devil. Building strength yayo iri foundation. Foundation is the unseen part of the building. And ndokuno invest kwa mari yakawanda, munopinda simbi, munopinda cement. Why? Kureva kuti ukazoona kwakuita macracks kumusoro, usaedze kuna macrack, redig the foundation. Saka danger yatiinayo, tine wrong foundation. Mukomana nyangu akadzoka kumba, you are still wrong even adzoka. Nokuti aida kuti baba vamutreat sezvaanofunga, yeti baba vari kumutreat sezvavanofunga. Ari vanhu vanodiwa naMwari. Zvakaitwa pamuchinjikwa zvakaitirwa munhu wese. But knowledge ikasasvika iri correct, vanhu vanopedzera vakuti dai Mwari andida, iwe uchitodiwa kudhara. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Zvinoita kuti usabvume kuti Mwari anokuda kutambudzika. Nhamo inokuparidzira kudarika Bhaibheri inokudzati kana wadaiso hamuchikure nayo. Vakuru, Satani haasi kuzorivhesa zvakaitwa paCalvary. It's a done deal once and for all. The blood was shed for humankind. If you believe, you can be saved. Saka uchiona kuti even today, hakuna demonic manifest chiri munhu haende kudenga. Deny haripinde denga racho, haapinde. Madhimoni haana basa nekuenda kudenga kwemunhu. Aripo ndakamuzwa dhimoni chitaura kuti kudenga haende deny. Madhimoni anotaura zvepano, haroorwe, haachate, haashande, mota yacho haidrive. Ina madhimoni ari worried zvinhu zvisina basa. Anodiwi kuti kudenga haende deny, takamubata denga hapinde. They know kuti kupinda denga, it's a done deal. You need to believe. As simple as that. Satana akazviprova pacross. Nokuti Jesu akati kune imwe mbavha tiri kuenda. Kurati kudenga hakusi kuenda vari right, kuri kuenda vanhu vanotenda Jesu ari right. Kana Jesu akati kumbavha tiri kuenda, kurati ndo type ichaenda ye, isiri right, inenge yatenda muna Jesu ari right, munoendeswa. Ukaona program yatika pacross inoti uku kwaiva nembavha, uku nembavha, Jesu ari pakati. Vaviri vakadamburwa makumbo, pavakauya pana Jesu vana kumudambura. Iyoro richita sedrama, it's a shadow picture to the church. Kuti hamusi kuenda nekuda kwemafambiro enyu. Iye ndiye akatofamba kuti akutore. Yes. Alright, rega ndizokorore. Pamuchinjikwa Jesu bedzi ndiye asina kudamburwa makumbo. Matsotsi ari maviri akadamburwa makumbo. Punishment iyoyo was a prophetic message to the church. Kuti hasi mafambiro enyu anokuendesa ikoko. Iye ndiye akatofamba kuti akutorei. Why? Nokuti ukadzoka kuna Genesis, nyoka yakatonzi ichadya guruva 1, icharuma chitsitsino 2. Zvoreva kuti kana munhu achifamba, guruva rinozara kupi? Saka nyoka kana yakanzi ichadya guruva, kuda kuti inenge ichidya zviri mutsoka dzemunhu, kuda kuti icharuma mafambiro, tsoka tinongoreva mafambiro. Saka mbavha zvinosara but iwe uchienda. Somebody's not hearing me.
cow which represents the devil yakanzi icharuma chitsitsino ichadya guruva. So munhu kana akuenda kudenga Jesu apromisa mbavha kuti tiri kuenda tese oirega ichidamburwa makumbo. Ipicture yekuti the devil chaari kuda kuataka, but he was still far in understanding. People are now back to the church, they are back to the house of God, but they are still far. Why? The problem, the gospel now is the problem. Not what happened at Calvary. Zvakaitwa pa Calvary hazvina reverse, but zviri kuitika pa pulpit zviri kureversa vanhu, zviri kunyima mu opportunity. Paita vhangeri revakoma, mukoma akati kudii kuna baba, mwana wenyu akadya mari nemahure, akararama upenyu hunonyangadza, indama mugamuchira mukamurayira mombe mukapinda mumba. Mukoma rake nderekutisesa record yakararamiro kako, but baba ravo ndeko kudzimira record what he was dead now he is alive. Kuda kuti mukoma ari kuripotera chituna. Imagine wenda kurotondera kuti pane munhu akandibira onzi toda kuti polisi nomutsvaga ari kupi, woti akafa kwako inotongwa sei? Kana iri nyaya yemunhu akafa ari kuripoterwa haitongeke, why haasungike, kuva harisungike. Saka vhangeri rababa rati he was dead, uyo ari kuti aidya mari nemahure, baba woti aizive because anga akatofa. Ripoti yakutaura ndiye munhu anga akafa kurati hai exist. People hear me very well. Problem yatinayo tine vhangeri revakoma. Mukoma ari jealous to this boy. Why? Chinopa jealous. Mukoma nakapihwa mari, akaenda nyika iri kure akadya, akadzoka, pakabayiwa mombe akadya futi, akadya ka2. Saka ari kurwadziwa kuti ungadya ka2 ione record yakadaro. Iwe hausati wamboonere vanhu vaunojaja vachingoropafadzwa naMwari. Paricho zviti ndiri nani pandiri patenda Mwari achimitira zvakati. The mind of the father is different from the mind of the elder brother. Baba vane mafungiro akasiyana neemukomanawo, but mukomana ari kuti baba sitai munhu ise zvandinofunga, inini ndiri right, handina bvira ndaenda kure. Kure hauna kuenda, but mumba hausi kupinda ka. Problem ndeyekuti vanhu kunyika vakabva ndokubva vauya kuchechi havasati vava muna Mwari. So mind yemunhu asiri muna Mwari ari muchechi iri judgmental, nokuti muna Mwari mune grace. When you speak like that, people they think uri kusimudzira kuti itai zvivi. It's a done tikinzwa. Kana Kristo akurarama mauri, one is the mind of Christ. You don't do it. You can think about it. Zviri normal because you are a man. I'll give an example. Zvinotenderwa kuti uregedze shiri dzichibhururuka pamusoro pako, but ichoisi yako kudzitendera kuvaka dendere mumusoro mako. Amen. Nokuti dzikabhururuka nepamusoro pako apa usvikire dzine mukana wacho, but kuti dzivake dendere mumusoro mako ichoice nokuti unosvikira. So to think evil zvinoita, to do evil is not your nature because Christ is in you. But unombofungire zvakaipa, kufunga nekuita zvakasiyana. Why? The devil can tempt you, but God can defend you. Jesus was tempted. Akanzi shetuka, haana kushetuka. But mufungwa make nyaya iyo yakasvika. Kuti unotendera kuti dzibhururuke pamusoro, but unogona kusadzitendera kuti dzivake dendere mumusoro mako. Nhamo yatainayo haisi yekushaya Jesu akatifira, yekuparidzirwa zvisiri izvo, isu takafirwa. Jesu akatofira munhu wese. Nyasha dzakaitwa paCalvary ndedzemunhu wese, but ukazvitarisa panyika haasi munhu wese ari kubenefita maringe vhangeri riri kurohwa. Vhangeri remukoma kana mwakadzoka harisina welcome, riri kutoudza baba kuti aidya mari nemahure munyika iri kuro, akararama zvisingaite. Vhangeri rababa riri kubayira type iyoyo mombe. Votofara votomupa bhutsu, votofara votomupfekedza ringi nejaketi, mumwe achiri angry, he is not happy. Hama dzangu inzwai apa, pfungwa yaMwari ukaiziva hautarise kuti ndinga ari kuitei, unotarisa hwako upenyu kuti unorarama sei mari. Enzwa uyo ari kuti inini handinobvira ndakanganisa kana kudii kana kudii kana kudii,
kutokanganisa musiwadzoka mwoyo wake pakukondema mwoyo wake uye achiramba kuwirirana nababa. Baba ari kumunyengetedza kupinda mumba. Like the guys vaitatisa Zakeo kuona Jesu. Jesu aenda mumba maZakeo. Wakati aenda mumba memutadzi. Gamba ivo vachangobva mukutadza nokuti vanyima Zakeo opportunity yekuona Jesu. The mind of the brother ndeyekukondema nekupa mhosva. The mind of the father vari kuti I'm happy my son is back. The other brother is not here. So pamba apa paita Vhangeri. Let me take you to the Old Testament. Genesis 25 and 26. Isaac achitaura nevana vake mumba, achitaura naEsau firstborn yake. Anoti chienda utore kutanemisa unobata mhuka kana uya nayo bike sezvandoda ndikuropafadza. Rebeka ndokubva azvinzwa kwakutaura naJacob. Jacob ndokukasika kuita kwakuwana the blessing ahead of Esau. Ukazvitarisa watangira pandataura mumwe akatora zveumwe akatsotsa umwe. Ukadzoka kumashure Rebeka achine pamwiri pakarwadza akabvunza Mwari kuti inda zvichidai mandiri. Mwari vakati wakatakura ndudzi mbiri mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuti prophetically Jacob was blessed by God. Vasati vaenda kunotsvaka mhuka dzekuti varopafadzwe. He was put ahead of Esau by God. Saka paita Rebeka akanzwa Mwari. Wobva paita Isaac ari kushanda nezvaanofunga. So Vhangeri mumba ranga riri two side. Ramudhara neramomzi. Mudhara rakataura kuna Esau riri wrong. Nokuti riri kuda kupikisa rakataura Mwari rekuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. So kana uri mumba imomo mumanjo zvakuda kuziva kuti uyu akanzwa Mwari here kana kuti ndo zvaanofunga. Nhamo yatinayo observation haisi revelation. Vanhu pavakaramba vakadzi vakazobvunza Jesu, Mozisi waititendera kuramba vakadzi, saka imi munoti kudii? Jesu ndokubva ati hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna anopatsanura. Mozisi wakakutenderai, aona kuoma kwemwoyo yenyu, aona. That's observation. So vanhu vaiita according to the observation of their leader. But the mind of God ndeyekuti chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Uri kuona nekuti vanhu vakatova wrong. Vachitofungidza kuti vari kuitira Mwari vasingazivi kuti vari kuita maonero emukuru wavo. People hear me very well. Mukasati namatira, instead of revelation, we can preach out of observation. Denga rikasandipa Vhangeri rinobva kudenga, tinongotorawo mudenga. Nokuti kune vasingazive rekudenga ravanofungidzira kuti ndiro kana wataura zvemudenga. Abraham was a prophet. Genesis 15, Mwari vakati isa zvipiriso, I will pass by kuti ndidye zvipiriso zvako. Aprepare Abraham akuti rarei. Bible rinoti kwakauya makunguo achibhururuka, Abraham akamadzinga. Makunguo imhuka dzakauya nemudenga dzichida kudya, akadzitsika nokuti akamirira Mwari wekudenga kwete zvemudenga. Kureva kuti akava nerevelation yekuziva ataki yadevil ndeyekuti zvinhu zvacho hazvive nepasi. Wakamirira Mwari wekudenga anotuma zvemudenga. Zvakudhipenda kuti kudenga unokuziva here kana kuti mudenga ndokudenga kwako. Problem yedu haisi kuti Jesu haana kutifira. Done deal was done already at Calvary. The problem is us preachers. So tinotakasiyana ende tichipikisana. Tese hatipikise zvakaitika pamuchinjikwa. Tinopikisana maonero edu, manzwiro edu. Kwete kuti zvakaitika hazvisirizvo. Wese kana akauya achituka mumwe mushumiri anopedza achiti Jesu ndishi. Asa usatozvinzwa. Kana vakatukana sei vanobva vati Jesu mwanakomana waMwari. Hatipikisani ikoko, tinopikisana maonero observation. Kuti pakudiwa vanhu vanoziva kuti this is observation and this is revelation. Maonero aBishop asi ndopfungwa yaMwari. Mukoma ari pamba akati baba munhu akadya mari nemahuro.
sei mamugamuchira. Baba akati kuti he was dead, now he's alive. Saka tipi andida kupa mukomana ari mumbo usabude panze. Blaza havasi kukufarira. Kana wakunamata usabude muna Mwari, vana vangokuda, vanokukondema. Kana wakainga Mwari namata Mwari, ukada kutsvaka pfungwa yevanhu unokuwara. Vane rekodi yenyaya dzako vana. Ndinofara kuti Dheri akadzoka mukomana. That's why Bible richiti paakaonekwa achiuya, baba vakamumhanyira. Inda baba asina kumirira kufunga kwakwe. Iye achifamba mudhara ndokubva amhanya. Mudhara aitoziva kuti ndikanonoka akaonana naBlaza apinde mupeni. Mudhara aitoziva kuti ndikanonokera mukomana akaonekwa nevakomana pakatipa. Kuroti baba vaitotya mukomana ari pambo. Saka zvati pano ndikatangirwa nemukomana uyo akaonana, anobatiswa chikwadi chese kuti wakahura ukadii dhara asitombokuda wakunyepera pfungwa yebaba. Yet is the one who is bitter. Kana wakauya kuzonamata wakainga Mwari kwete vanhu. Vanhu vanambokufika vakatokuona usikwawo. Vanhu vanambokufira akakufira ndiJesu. Ukatarisa kuti ndofuka vanhu vachamira neni, vanhu vachazodai neni. You're wasting your time. Amira newe, more than a friend is Jesus. More than a brother is Jesus. Ndoya kaonekwa na baba yukati pano pakutoda marathoni ndikanonoka mukomana uyu ndikatangirwa naBlaza vake pamba hasvike. Tine vanhu vari kutadza kuuya kuna Mwari nokuti vakajumwa nevakomana murodi. 2 Samuel chapter 15. Strategy iyo yakarongwa ikamboshandira mukomana anzi Absalom. Absalom aita coup yekutora chigaro chababa wake. Chigaro chekwaIsraeri waichipiwa naMwari zvenyasha. But pane pakaona nyasha dzarunoka bheta nditi zvemutsimba. Ndokubva avaka muzinda wake. Example. Panapa ndopamba paKing David. Ino ndo road inoenda kwamambo. 2 Samuel chapter 15. Absalom ndokubva avaka yake imba pano. Haana kuvaka pasite. Akaivaka murodhi iyoyo. Kuda kuti unorasika uri munzira chaiyo. Rasika iko kunoti netse kuti kucorrect because unenge urimo but wakarasika imo. Anozandika vaka pasite vanhu vauye nekuno. Vanida kuvaka murodhi yekwamudhara chaiyo. So avaka muzinda wake panapa vanhu vaiti vakauya vaitoshamisika vatosvika. Zvazvanyore kusvika ikoko, very easy. Vada kupfugama kuti vataure namambo, zvanzi aivasimudza ovatsvoda. Ovati asi dai muna mambo seni, mhaka dzenyu ndaidzita musha. Ndobva wina pfungwa dzevanhu. Winning people and winning souls is really different. You can be kind to win the mind of people, but you need the grace of God to win souls for the kingdom of God. Kuti chechi izara hazvishupe, hazvitomboda mweya, zvinongoda kuchenjera. Kozati vanhu vakufarira mazuva ano, pavari kuenda worohwa mari ibheta nditapudzi yangu mbichana. Unongoroka sitate, zvinongoda kuchenjera mbichana. Ukada kuti vanhu vakuda hazvitomboda Mwari mukati. Kungorisecha kuti vanofarirei. Zvii zvavamboitwa kune dzavanopinda. Ningocreate ka difference vapinde kwedu. You can win people. But it's so winning. You talk about Jesus. Zvinoita kuti munhu ari kuda kuvaka chechi ambomira kuparidza Jesu. Andoti Jesu ndiye anotoparidzwa futi kune vanhu ivava. Saka havauye. Ndikataura Jesu havauye. Pandikataura kuipa kwa pastor wavo nemabirwo avari kuitwa vanouya. You become cunning. Ende vanhu vatofudza kuti vari kutendeuka havasi kutendeuka. Vari kungojoina imwe chechi. Nokuti chinonzi kutendeuka kusiya umwe upenyu husiriwo. But vanongoti vachiita zvavari kuita zvanongozopinda iyi yakavarerukira. Yavanonzwa kuti uyu ndiye akadanwa. Imagine neurombo huri munyika. Ndikakuti yeda haina basa nemari. Moyo wako. Next week hatikwani mucheche. Kungouya zvako, kungouya kugara so. So Solomon ari kuita panapa. Ada kuwina vanhu. Ndokubva avahwina. Vakamubheka. Akatova nemabhiza, akatova nemotoketi yake. It's not the mind of God. He was cunning. People hear me very well. Issue ya prodigal son. Baba chakavapa kumhanya.
vaitozandika samhanya akandikatangirwa nemukoma wake vakaonana asvike. Tine vanhu vakauya kuchechi but vasina kupinda mupresence yaMwari nokuti kune vakomana vakazovapa rimwe vhangeri repanzi. Vhangeri ramukoma harina kumira mushe, rinotaura kuipa kwako. Vhangeri rababa rine nyasha, rinotaura kuti he was dead, now he's alive. Alright, indava baba vane a soft heart towards this boy, yet the elder brother are very rude and arrogant. Inyaya yekuti baba vachitarisa mukomana uyu vari kuona ropa ravo. Baba vachitarisa mukomana uyu vari kuziva kuti vana ndine 2. Mukomana uyu haasi mwana wake, mukomo munin'ina wake. Kureva kuti hati yemunhu akabereka yakasiyana neyemunhu wasati abereka. So mind yababa yekuramba vaine vana 2. Mind yemukoma yekuti arambe ari 1 mwana anonzwisisa. Saka naitaura nababa wake so anotaura kugona kwake kuti anobvira ndakukanyaika na 1 day. Indi kumauri kunoenda mufano, indoswera ndiri pano. Alright, zvaunoswera uri pano usina kukanya baba. Indava baba vari kutadza kukunyengetedza kuti upinde mumba. Nokuti inzwa there is a difference kuva pamba nekuva mumba. Mukomana uyu haana here kuenda nyika iri kure, but nyangwe anga ari pamba haanobvira apinda mumba. Uyu akaenda nyika iri kure akadzoka akapinda mumba. Uyu haana kuenda nyika iri kure but anga ari pamba kwete mumba. Ndakanzwa mumwe achinditi mufundisi nemakore akawanda muchechi but mwana wacho haasi kundikomborera. Pandaona vamwe so hey 2 minutes ngouya zvinhu zvake zvaakutoita. Angangodaro anga ari kure akazouya mumba. Iwo hauna kuenda kure, uri pamba usi mumba. There is a difference kuva munashe nekuva panashe. Kana munhu ari panashe, ishe vari apa iye ari pano. Ishe vakafamba akasatera anosara. But kana uri munashe kuna ishe ndokwauri. So mukomana akasara pamba uyu anonzi panashe. Akadzoka ndiye anonzi munashe. Nokuti wakasvikira mumba uyu ari pamba. Baba vakamunyengetedza vakatadza kumuhwina. Self-righteousness inoita kuti umise the real plan of God. Learn to have inzwa. Mwari akada mumwe munhu zvinokubata papi. I have seen people who are angry kuti machechi achawandisa. Achiyaziva kuti topinda ipi. Kuwanda kwawo kunofadza Mwari zvisingaite. Chinoita iwo safari hausi Mwari. Nokuti akawanda ari kupa vanhu opportunity yekuti munhu asashaye yake. Alright, iwo kana mashopu zvaakawanda uri kutengerei chingwa. Kuti mashopu awandisa chingwa chacho unozotenga mupi. Unongopinda mauri kuda kutenga chingwa utenga. Pane here pawakatadza kutenga nokuti mashopu awanda. Nhasi handisi kumbonwa ino mabhottles tese ane doro takuchatonwa mupi. Kana uchida inwa. Kuwanda kwawo itori favor bruru. Haufaniri kushaya yako. Machechi dzacho so vanozvidzvanyirira. Ini ndinomboti nwirei. Ngoma iriko enda. Ini wakadzi vanonditsa so. Saka chechi dzacho varongoparidza nyaya dzangu. Enda kumarange utore 16 uri ikoko. Baba dzakawanda zvokuti ukatoshaya yako ipride nokuti kunoitwa zvaunoita kuriko. Chopisa ve. Excuse ya usiri kuendera kuchechi ndeipi iwe. Kana iri yevakadzi yekwamarange inoita hopoenda. Kana kuri kumborova Roma iri kunwa enda. Mweya uri mauri hausi wokutomata. Excuse yese yauri kupa existe. People hear me very well. Prodigal son akabva nyika iri kure akadzoka pana baba wake. Problem yaakaita adzoka aida kuti baba vamutrite sezvaanofunga. Yeti baba vakamutrita sezvavanofunga. Iye akati musanditore semwana. Ivo vakati mwana wangu adzoka. Nhamo yatiinayo haisi kusauya kuchechi. Nhamo yatiinayo ndeye wrong message tapa chechi. Nokuti pamwe pacho tinozviita tichiti we are not worthy. Ndakatadza pasine kudenga. Handikodzere kuva mwana wenyu. Character does not give you qualification to become a son. What makes you a son is the blood in your veins. Blood makes a family. Character does not give you a family. Saka uchiona even une mwana wako anoba umuchinje senemu. Character ichinje bloodline.
Problem in him coming now is ignoring the message of the blood. When they continue to think that they are inferior. But qualification the blood was shed on your behalf. Do you know that the blood speaks? Chiremba akakutarisa akakuti imbotorwa iropa kuseru wega unenge wakutya futi unotoziva kuti ropa rinogona kunditengesa rina mashuwa rinogona kutosiya zvechikosoro rakutaura zvinhu zviri negative ipapa. Mukomana akaramba pamiri anongoti takuita DNA test unotya iwe uchiramba unotyei unozati ropa handigoni kurifurira kuti rambawo ropa riri genuine baba. Waneta kuramba rokudza kuti pana wake rokuzozo kuti ropa risadaro akumana akadzoka kumba ropa riri mai ndo riri muna baba but mafungiro ake ati musanditore semwana. Vanhu vari kunata nemafungiro avo havasi kusarenda ropa rakadeuka rokalvari kuti rivape mafungiro. Ndatutaure chinhu kana wagamira Jesu iti amwethi baba ndinokukodzera ndangoya pamberi penyu semutadzi. Kana wakagamuchira Jesu hausi mutadzi munhu atadza. Enda uchizvipa character nechinhu chinzwaka character yauri kuzvipa chinhu changu chava pauri kwete zvauri. Kana usina mari unoziva kuti hausi murombo uri kuexperience urombo nokuti urombo chinhu chaunogona kuexperience but kuva murombo yato identity. Saka chova kuti mari zhinji haikuite mupfumi. Saka chova kuti mukorokodza kana akabata zhinji mupe 3 months anodzoka pasaizi yake nokuti murombo kudhara. Mari haikuite mupfumi. Ibate honi unongo wakudzawo mustori ndandinayo hausi mupfumi because kupfuma is the state of mind. Uku ndokunozadza uku kukazara uku kusina chinhu uku kunopedza uku hautombobirwa uku kana kusina chinhu kunokubira wega unongo kushakuti yakaenda kupi yakafamba sei. Mumwe akazoedza kuti sina matirei handizvo ndikabata mari inoenda kupi ndikatatana mata mubvunzo ndeuyu iwewo ukaibata unoenda kupi nokuti kwaunoenda ndokweri kuendawo iko. Baba musanditore semwana ndo zvaafunga paatadza. Baba ari kumutreata sei? Mwana wangu adzoka iye ari kuti aiwa musanditore semwana. Ndo problem yatinayo kuchechi nhasi. Vanhu vakauya kuchechi vakauya kuna Mwari but havasi kushanda maringe pfungwa yaMwari vari kushanda maringe zvavanofunga. Saka uchiona paanoita prayer anoita prayer inomuexposa kana inomupa blessing. Prayer yake yese aringa achidemba achitaura zvinhu zvekuti Mwari andoshamba kuti munhu akagamuchira Jesu here. Matinzwira tsitsi matirangarira Ishe wakarangarirwa kwanzirwa tsitsi ukapiwa Jesu semwanakomana wake. Kana wa mwana wa Mwari utori muspimi vanhu vakaranga ukasangoziva your true identity. Do you know the devil kana achataka munhu chinhu one chaanotanga kushandisa as weapon to check if you know your identity in Christ. Saka mugadheni akanzi imi mukadya muti uyu Mwari ari kutya kuti munofanana. Yetu mukariverenga rinoti kudii Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Munhu akatosikwa nelikeness neimage. Chinzwa temptation mukadya munofanana. Kureva kuti dai vaiziva kuti vakatofanana havadye vaiti saka hatichadya takatofanana kudhara. Kureva kuti Satani paakaziva kuti hamuzvizive kuti makafanana you are now vulnerable. When you don't know your identity in Christ you live in crisis. First weapon ya devil ya identity. Saka paakaedza Jesu akati kana uri mwana wa Mwari chandira matombo rimwe statement. Number 1 statement, if you are the son of God, checking on identity. Zvakataurwa papi achibhabhatidzwa naJohani denga rakavhurika rikati this is my beloved son. Saka Satani kana akukuedza
Anoti kana uri mwana wa Mwari ari kucheka kuti mudharabha akataura wakanzwa. Saka yekusanzwa pfungwa yababa inoita kuti uzvidhaute. Tiri kutukwa isusu tiri kutambudzika sotaka information iri dangerous. Ndakakura ndichitoudzwa kuti vanhu vatema ndeve nhamo. Svika pandakazoona Obama president kuAmerica achitonga varungu ari munhu mutema. Ndokuona kuti vanhu research yavo inge isiri correct. Pane vanhu vatema vakaita nhamo vakanyepera vanhu kuti vanhu vatema ndeve nhamo. Ndakakura ndichiudzwa kuti munhu anokakama anorova kusvika ndakazorova mumwe wacho ndikaona kuti vanoroveka. Research yacho was not correct. Munhu anokakama anorova ndakamutsika ndikati saka zvoro ndinoroveka timu. Information inogona kucreate fear. Information yawakanzwa. Saka problem yedu vatendi vese haisiri kuti Jesu haana kuita zvinhu pamuchinjikwa. Ivhangeri rakazoburuka nevanhu. Iye apedza kuita basa pamuchinjikwa. Rimwe rinokondema, rimwe rinopa mhosva, rimwe rinosunungura vanhu nokuti vakasunungurwa kare naKristu. Baba pavakaona mukomana achiuya, Bhaibheri ratidza vakamumhanyira. Vanomhanyiko ndopega paunonzwa kuti baba vanomhanya. You know my scriptures yes. Even just also on nyayaoma sei. Hakuna kwakamhanya. Even pakati on Lazarus wafa, afamba. Hakuna case in emergency. But hapa ndo pane emergency. Bado kuchira kuti akaonana na mukoma pamba awi. Bado zvati pano ndikasatakira mukoma ari pano akamuchuma, akamuvulira rake rikumahuri, hamupindi unoka. Why? Nokuti pano baba achigamba mahuri, ari kuti pamwe hamuna idea. Mama anaumira musha. Wasati nevanhu vanotoita kuti vada kuudza Mwari chidzvomwo munhu. Maonero aunoitwa naMwari akasiyana nemaonero aunozviita. Zviri mune Bhaibheri. Saka the elder brother's gospel haasi brother ari outside in our times. Is 5 common sense. Is your elder brother. By common sense you don't worship God. You worship God in this way. You surrender your mind to the mind of Christ. So Romans 12:2, your mind must be renewed by the word. The word must overpower the way you think. So unaona tumkaisa mafikiri hapo na mata kunorema. Kana mfuraika na ya Mungu ipapo kuti Mwari abate sure kuti muri serious. Yenda ari serious, ye Mwari wacho kwete imini. Nokuti iye ndiye akapa mwanakomana wake mumaka kufira. Inongoona iwa usikufa. Ari serious ndimwari kwete vanhu. Saka musazoomesere. Ndakanafika naye vachisuka anobata shuwa naspo. Tinoreneswa. Vakoma. By revelation ari serious ndimwari. Vakakupa mwana mukomana mumwe oga kuti akufira kuponesa. Iwo wako kuti umupe azvite. Woda kutry kuti serious nemvura. Vakoma. People hear very well. Matthew 11:28 na 29 painoti takura joki rangu nekuti rakareruka. Imwe sign yekuti kunamata kwauri kuita kuri kore, you find pleasure. Kunoreruka. Anonamatwa ndiye anoti takura joki rangu nekuti rakareruka. Ukanzwa richirema usashingirire tura. Ubvunze bishop kuti hamuna zvenyu zvamatopa here muridzi chaiye ari kuti zvofanirwa kureruka mani. Inda kunamata kubva kwaoma kudaro. Iye Mwari wacho kutotaura naye anoti call unto me, I will answer thee. Mwari ari ready kutaura nevanhu. Kutaura nemunhu waMwari tiri waya. Uyazona apa ndi bishop manje. Inda zvaoma so. Because unoora 3 kai. Kuti uchiona inini 3 foot. Mwari akadhura kudaro hana matiki. Africa imo munamata type ya Mwari uyu. Anoda mari yake nzane salary kuti uone vanhu vake. I'm sorry I'm going this way, but anyway, the truth is, the correct gospel is light. Ukasangana nevakoma, i3 wire. Ukasangana na baba, vanobaya mombe iwe wakatadza. Ndoyaka burungu. Ndaya burungu raira mombe mukomana uyu. Kana kutobhadhara kanoita punishment. Zanzi vakamuona ari muroad. Let me talk about the road. Jesus anoti I am the truth, the way. So mukomana akapinda muroad.
paakapinda muna Kristu in the way was already forgiven. Akamuona ari muroad and Jesus is the way. Not when you are in Christ, you are no longer condemned. Baba vakamumhanyira why is already in the right way. Vhangeri reropa nderekuti mumba baba vakauraya mombe ropa rikadeuka rikakava seed yanzi nemukoma aita zvemahure. That sin was covered by the blood. Vhangeri remuchinjikwa reropa rikasaparidzwa kuchechi, people condemn themselves. Vanhu vanozviomesera pakunamata iye Jesu akauya kuzovarerutsira. Do you know kuti Jesu paakaenda pacross ane nyaya dzaakabata? Bhaibheri rinoti aripo akadanidzira nezwi guru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka ubva kumusoro uchiya kuzasi. Mucheka iwo raadiri keteni raisepareta vanhu pamanamatiro. Vainamata vari kuseri kumbombera nokoita mapriest vaienda muhall of the holies vachinzwa Mwari, vozoudza type isinganzwe Mwari pasemuchechi. Saka Jesu paari kutsemura keteni ari kuti ndakupai identity yekuti zvinoitika kuseri zvakuitika futi kuseru. You have the same opportunity. Chatakasiyana hama dzangu magift, chatakafanana marights. Unotonamata Mwari achikunzwa iwewe zvinobvumirwa, hakusi kupanduka kuimprova. By right, you are a child of God. Yeah. By gift, we are different. Yeah. By right, we are all the same. Yeah. That's why the curtain was torn. Yes. Curtain irori raita kuti kana vanhu vapiwa zvipiriso vachinopisa kuseru, kana akada kunyudza vanhu achitapa Mwari ari arova, ndizvozvo hakuna unoona. Ndo zvakaita kuti Hana atambure for a long time asina mwana, nokuti pachechi paaipinda baba naofina Phineas zvaifanira kupiwa Jehovha ndo vairova. Chaita kuti Hana asaone papa neketeni. Saka mazuva ano takarisona futi. Saka uchiona chese chinoitwa mukunamata unomirira munhu waMwari. Iwewe una basa naMwari wacho, haumumirira mutaure mese kusvika munhu waMwari auya. Kanda akauya akati right now demon out, mademoni otomumbera kuti you is a great man of God. Let me shock you. Mark 16:17. If you believe, you will cast out devils. Yeah. If you become prophet or man of God or pastor, if you believe, kudzinga mweechina ma rights, asma gift. If you believe, not if you become bishop. And if you are rooted, you have the right to cast out devils. Yeah. But if you just need to know, wamina munhu waMwari kuti abete maikoti out right now. Yet asata uya mnogona kufanoita. Achina kwenya mvumirwe kuti zvinoita kuti mweechina ngautano pano uya ebeliever is by right. Vanotya kuti ukazodzinga iwe asati vauya vada kutanga yako. Surely by right you can cast out devils. It's in the scriptures. Yeah. Mark 16:17. If you believe, you cast out devils. But if not on the mirai, man of God is coming. Go your better mic out right now, out right now. Tomorrow chemo to show am no matter where. Mike on fanaita. Bashmeto to fanaita. Kwenda nechimuti. Uzita mbiri kutatsinga bishop asatauya. Hear me very well. Vhangeri ramukoma really dangerous. Saka baba vakamhanya mukoma nasataonana namukoma. Vakatozati mufana ari kuuya uyu akasangana na blazi wake mba mpindiki. Blazi vane rekodi yekuhura stereki kwemukoma nawo. Ini rekodi iri clean yekuti was dead is now alive. Saka pakudiwa vhangeri rechokwadi kukasikira munhu. Akatangirwa nerenhema mumba hapinde. Vanhu vazhinji havasati vamupresence yaMwari but vari present pachechi. Nokuti kune vhangeri rakavatangira ramukoma. Mukoma ari kurwadziwa kuti munhu yadzoka kuzorova futi. Akapiwa mari akaenda apadzoka abairwa mombe inazandarwa kana mbudzi. So he's bitter. So vhangeri rangu riri kuti wakainga Mwari kwete munhu, wakainga baba kwete mukoma. Chaka kuziva pfungwa yaMwari kwete pfungwa yemunhu. Pfungwa yabishop nepfungwa yaMwari gona kuzvipatsanura. Vanhu vaMwari vanoshandiswa naMwari pamwe pacho vanozvishandisawo. Satozvinzwa. Isaiah anotumwa naMwari pana Isaiah chapter 6. Ndiani anengatuma akati ndiri pano, nditumei.
Isaiah chapter 1 to 5 yakanyorwa nani? Na Isaiah asina kutumwa, kufanozvituma. Vanhu vaiteera Jesu vakaenda kuna Bhatimeo vakati nyarara. Vanga vatumwa here? Kufanozvituma. Vakazotuma kunzi budanei. Kunoti vasati vatumwa vakafanorova. Kona kunjera kuti mufundisi vari kufanorova bhatisha vasati vakutaura. Kana kunzwa kuti mufundisi Mwari vapedza kutaura but mufundisi vakutaurawo. Uko kana usina kukura uzvinzwe. Mota yatinoti moto iyi inotochinja magiya ari mature. Achidrive anoziva kuti giya rachinja. But asina anongoti zvinongoenda zvakadaro zvinotochinja mukati. But zvinomzwa nemunhu amature kuunderstanda motikari. Ndichinoparidza kudai mweya uri mauri unofanira kunzvera. Kuti apa tsano vari kurova chairo raMwari apa vakurova zvavo. Unofanira kuzvinzwa. Unofanira kuzvinzwa. Munhu anogona kutoparidza akatopedza. Akatanga kutaura dzimwe nyaya. Vanhu vachingoti pofu. Iye apedza. Indatopedza rekataure nyaya dzedu panapa. Ndokupira tisimudze maoko. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your covering. We thank you for the blood of Jesus that was shed for all humankind. Vakoma vasati vasvitsa shoko risiriro rekupa vanhu mhosva. Tiwanewo nyasha mutsvene nokuti tava munzira inonzi Jesu. Tivhumbamirei nenyasha dzenyu. Timbundireiwo Mwari timhanyirei. Sati tabatwa neushumiri hwepfungwa dzevanhu. Pfungwa yenyu Mwari ngaitivhumbamirei tiwanire favor. Mukomana akadzoka mukamupinza mumba. Tiiseiwo mumba menyu Mwari. Tiiseiwo mupresence yenyu. Wakaipa asati atibata. Imi tibatei neruoko rwenyasha. Muzita neropa raJesu Kristu weNazareta. Amen. I want to pray with people who knows kuti ini ndine pfungwa yandainamata through. Ndisinganamate through the mind of God. But mukoma ndaparidza nezvake. E5 common sense. That's the brother. Why? Nokuti mukoma paakanyengetedzwa haana kupinda mumba. Uyu ndiye mukoma wacho kudenga apinde. Bible rinoti nyama neropa hazvipinde ushe hwaMwari. Saka ukanamata through nyama neropa uri kushandisa pfungwa yamukoma asingapinde mumba. When you worship through common sense, you are using the mind of the brother. But when you worship through the mind of God, you are entering into the house. Please, there is no longer condemnation to those who are in Christ. Kukundikana kuriko, nyasha dzichiriko. Mwari ndiye anovhara dhori areka kwete Noah. I'm not closing the door to anyone. The door is still open. The grace is still available. Come to Jesus. And Abana Satan Gautira Jesus, that the purpose of this ministry, I want you to receive Jesus. Kanaoka Gautira Jesus Gazoga Kumba, Ugata Vhangeri ramukoma. Thank God you have been delivered. I will not be in Bishop Wakainga Munari. Namata Munamatokuti Munari. Help me. Kuma Satan Dibati. Gabaka Manya. Vaito zati tafamba ninotangirwa nemukoma nalipana akazora mwoyo wake. Nyasha ngadzikumhanyire. Usati wabatwa nezvinhu zvinokukuwadza. Father, I pray for your grace and your favor. Vasati vabatwa nezvinovakuwadza ngavabate neruoko rusina kupupika. Vasati vabatwa nechinhu chinonzi failure, ruoko rwesuccess ngarivavhungamire. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. God bless you. We meet